Iyo unonzi wachira hanzi uri kutsvageiko mugrupu revakadzi samabda ndipine mugrupu revarume mugrupu revarume ichi chinotaurwa imomo nyaya dzenguswera kutaura zvisina basa zvedoro nemapati nemabhawa inini ndiramo mugrupu revakadzi ndomandinotoda imomo ndo mune nyaya dzinotapira mune nyaya dzonzi manzwa here baba nhingirikini vari kunzi vari kudana amai panhingirikini ndo mune nyaya dzinonaka mugrupu revakadzi modibvunza ranzi uri kutsvagei mugrupu revakadzi ndo mangu imomo ndatode nguva ndirimo makuvhunduka izvezvo ayo ndirimo imomo sa muneswera muchinetsana muchidhilitana muchiti he ndiana ari kudza kudachamisa zviri kuitika mugrupu munopedzana mese kupfuudzana ndirimo mugrupu ndakarelaxa ini zii zvangu kana mazotanga kundishaudha manje ndo panozonetsa manje ndo pamunozoona kuti akunetsana but aiwa imitai zvamunongoita chete imimi ini ndakangozorora mugrupu ndichitesi ndichinzwawo nyaya musanetsekana nekudhilitana ndirimo mugrupu ndiri kuona zviri kuitika munopedzana mese kuti pfumbu kusvika kuna admin pozongosara pasina chapangosara chif chepafacebook chaicho ndo chinosara mugrupu main ndirimo asi kana nyaya ngadzitsve makutopedza nguva izvezvi so ngadzitsve